Right. Hey, guys. Thank you, Sis Linda. How are you? How are you, Linda? Right, guys. Tega iva mutimbotaura nevarume marombe. Hanzi iyi nyaya yakedha yandirwadza. Akashayika Barbara, akanongwa akafa. Akatochukura chako vakatora zvese zvavaive nazvo vakamutorera vakamuripota. Okay. Ndopi ushu. Uyandichadzawo. Alright. Tadzoka guys muziva ndarodzo. Zvakaoma takarwadziwa pano chinobvira. Takarwadziwa mai mwana. Takarwadziwa pano nemunhu uya kunge taimuziva mai mwana ndakarwadziwa vediwe ndakarwadziwa. Ndikati chokwadi munhu kuoneka chete ndakwira basi ndadai achitaura nevanhu all of a sudden ongozonzi akafa. Hanzi any suspects not yet. Maguma anowanikwa epinda mai vevana. Maguma. Right. Ndida kumbobata kumbotaura nenyaya dzevarume guys. Chingotteganai musvike pa100 apa. Teganai musvike pa100 asi toda kugarisa. Teganai. Munoda kuti mutege vanhurume zvikuru sei. Yesi tinashe marowa zviri sei. Itai muchitega vanhu vechirume zvikuru sei guys. Chichi zviri sei. Waswera bho here. Wafamba bho. Itai muchitega vanhurume guys kuti tikurumidze kudi ndingoti wangu tikurumidze kuinda. Akaurayigwa mari iyoyo ndo yakaurayigwa. Hanzi kushata nemoyo zvese chembere yachina kwese kurongera munhu dende. Manje munhu wepi zvarongegwa dende? Naichidora sho. Munhu arongegwa dende ndewepi? Munhu wepi? Utaura nezvei naichidora sho pano? What are you talking about? Naichido? Ukutaura nezvei pano? Autaura nezvei uyo nai manonzi Chido? Hauna kurasika here Chido? Anenge arasika Vhalari musiyei Mwari wakuwandire nyasha wena Mwari wakuitire zvakanaka. Ukutaura nezvei pano? Ukutaura nezvei? Naichido, are you sure kuti you are on the right platform? Ndofunga warasika. Enda kumwe pana papasi kusi kwako. Uri kutaura ani nokuti hauna pamwe warasika pamwe message yako yarasika togoza tokutaura nezvani? Ukutaura nezvei? Ukutaura nezvei? Yes, mama peti zviri sei. Ukuta regaiti atoya neghost kutopfeka ghost. Apa nyaya yacho isati izivi pano. Hatineni nyaya dzutura nyaya dzedu pano. Waitwei wavinga ndofunga yarasika guys amene munhu ari kureva. Hauhwi kunyara zvino. Hamene tari kuti hamene zvakutaura right. Ngatimbotaura nyaya yemweya yeurombe muvarume umu. Ndatimbotegai varume. Timbotaura nyaya yeurombe muvarume. Timbotegai varume. Timbotaura nyaya yeurombe muvarume. Timbotaura nenyaya yeurombe muvarume. Timbotegai varume timbotaura. Right, and that's zangu. I am not here to attack or what. Asira timboonesana. Munoziva vakadzi vamakapiwa. Thank you Tinashe. Munoziva vakadzi vamakapiwa kuti vakadzi vaminawo kuti mablessings amunenge munawo. Do you know kuti kune mweya unonzi mweya weurombe unotenderera pavarume vakawanda? Munoziva. Mweya weurombe unotenderera pavarume vakawanda such that most men they cannot even buy their own shoe.
mukadzi wanenge achichinyira, mukadzi wanenge achitukirira, mukadzi wanenge achitira madanha mumba, achihurira, achita sei, ndiye mukadzi anotoona kuti murume wangu akashama. Iko zvino bhutsi yapera. Mukadzi wanenge achitigwa, munoziva chinhu chinonziva mukadzi soka Mwari angovasikawo havo nemwenzera, so Mwari vanhukadzi avaitira zvakanaka. Nokuti the abuse sometimes that they suffer in the hands of these men. So abuse yavanosuffer so in the hands of these men. Varume ava, vakadzi ava haibudi, hanzi topic iri kuda ndijoine. Don't worry, muchajoina. Hanimona, muchajoina. Chokwadi chichitaugwa chaiko chaiko. Chokwadi chichitaugwa. Varume vazhinji kunzi abudikira achionekera akamira apo. Mukadzi wake wanai. Mukadzi wanai ndiye anoita covering yemumba. Kuti akave. Varume vazhinji, yes, of course they might go to work. Handimona, vobata mari dzakawanda. Handika, but ari ega, pasina mukadzi, pasina mumiriri ari pasaidu. Handimona, chokwadi mariyo inoperera kubhawa. Mariyo inoperera muvakadzi. Mariyo inoperera mudoro. Mariyo inoperera muzvitsvita nebasa rese. Mukadzi ari pasaidi ushu ndiye anomeka sure kuti mumba maita keteni, agomeka sure kuti mumba maita chikafu, agomeka sure kuti mumba maita chakati. Varume avamwe hatozivi nokuti iye anopfeka saizi ani yebhurugwa, hatoizivi saizi yake yebhurugwa. But ukavaona type dzenanzva dzedu dzevarume idzi dzakamira apo, dzimwe dzichisalutwa kudai so, vachinzi vachipuhwa matitles kumusoro-soro uka, unototi hameno, vachivhairira vakadzi vari mumba. Munoziva kuti ndaishara nemwe mwana wangu nhasi masikati so achinditumira mapepa akachiti mama honai murume pamba parugara, mukadzi anga achingoti murume ka everything is okay and take care of things. Handimona murume ari kuowa 60 chakadaro 1000 rand post up, anga achingoti munhu ari kubhadhara kuchikoro kwemwana vanobhajeta mari kuti iri kuenda kuschool fees, murume kuti ndipe ndinobhadhara ini, ari kutrasta murume wake chikoro kwauya 13000 anga akabata musoro kudai kuti saka ndoita sei. Varume vashoma vanorana business richibudirira ari ega. Varume vashoma kuSA uko, kuSA varume vashoma vanorana business ari ega chibudirira, because murume akapinda kana mubusiness chaimo chaimo, antika like couple iyi vana vane business ravo ravanaro, anditi ane business rake kundudza kwanga achitanga achitira rinozikama zvekuda rakura, but murume zvaanoita anotora mari yaya haminoti mari anesa kupi. Hanimona mubusiness mavo mami paanopinda anowana vanhu vanototi neiwe fondera mukadzi kumba hamuna chinhu munomu, uya nestock munomu, handika mune capability, mune potential yekuti zvinhu zvinopera, but hamuna chirimo, because murume anoenda kunotenga stock nebhara isire kunotenga stock nemotikari. Mukadzi kana aripo ndiyo mbomira odini, nhasi akabata musoro kuti inini ndasvika pakuremekwa hanchazi ndakusiya, because mona imari idzi zvikwere zvakawanda zvinoita kubear my back ndichikavha. Hanimona, but izvi handichakwanisi because ya eviction order mari yawandisa. Ndochokwadi chiedza pachigafa vakadzi avazobudi vachitaura ende havazochemi, but chokwadi chiripo ndechekuti vakadzi vakawanda vakarogwa nemarombe evarume. Vakadzi vakawanda makarogwa nemarombe evarume. Of course haungazoipa vanhu utaura kuti ini murume wangu irombe, unenge uchingovharidzira uchingoti murume wangu zviri correct, haiwa zviri correct. Vakadzi nhamo yamunayo so zvinhu zvangu zviri correct, but nechemunochitiza kuti kumba kuku irombe chaiyo chaiyo, rombe to the rombest raunenge unaro. Varume vacho vanoziva kuti kunobhajetwa mari cheko cheko, zvinhu zvichifolowa kudai, munobhajeta mese, mugoronga mese, hapana pakuti wamutasira wamupa mari kudai so mari inodestroyiwa. Uchakuziva kuti yafamba nekupi, uchakuziva kuti mari yafamba nekupi, zvafamba sei, zvaita sei, chatengwa kana chivai chakabatwa chionekera, hapana. Hanzvadzi dzangu kune mweya inotenderera yehurombe paya vakadzi yava vamunenge muchivhairira vakadzi venyava, vamunenge muchitsvinyira vakadzi venyava, vamunenge muchihurira vakadzi venyava. Dei maimboziva kuti dzidzo riri kuvakadzi venyu ava kuti mumire right now, mumire sezvamuri muchimhoroswa nerespect ka izvodzo riri pavakadzi ava varogona kukavhai vachikupfekedzai vachikukavhiridzai achiti akapinda mumba owana muine kasofa kakatenga kuauction, opinda mona mune kafriji kakatenga kuauction, mune chikadzi. Nokuti iwe wega uri murume haungazvikwanisi, hautozivi kuti mazano blanket riri kuda kufukwa nderivi, you can't, hauzvikwanisi. But munowanikwa muchivachinyira kana muchinge manyenga
munhu asingazivi kuti wakabva nepi nemunhu uyu, asingazivi kuti makatanga kupi muchidya lacto muri mese muri 2, unenge wakuoneregwa, unenge wakuvhayira, unenge wakukanganwa kuti ndine mukadzi wangu wandakatambura naye kubva kare nakare tichidya nekabeji kusvika tisvike patasvika apa. You think now you are high and mighty, ndokwanenge kuzviona uri because of mwana umwe munhu. Munomboziva kuti mukashiridha vakadzi venyava, mukaramba muchibata vakadzi venyu zvakanaka, do you know kuti you can go far? Vazhinji venyanzvadzi dzangu makanditarisa iminyatsvero mukasadayira asi mukusviwa. Mukashiridha vakadzi ava, you go far. Ipai vakadzi ava zvinzvimbo zvavo, mupe vakadzi ava respect yavavangopiwawo mumba. Handika zviya zvokuti anzi gumbo rinorira pano nderangu zvakapera nechinyakare nambuya nehanda ndopazvakaendawo. Iko zvino vakadzi can work. Tine vakadzi vakudhiraivha zvitima, tine vakadzi vakudhiraivha magonyeti, tine vakadzi vakudhiraivha makombi, tine vakadzi vari kuita zvinhu zvakasiyana. Basa ramaiti mimi hariti makanika, vakadzi vari kukanika motikari, muengineering vakadzi vakazara. Zvaanambuya nehanda zvokunzi mukadzi wangu ngagare kumba achiita basa rekufidha vana, chengeta vana, nichinda kubasa. So kuti ugozoti ndomuona ndakamutenga nokuti ndindoita zvese pano. Gone are the days. Gone are the days for that. Iko zvino vakadzi vanoita zvisvo munongoti nevarume vakadzi vanozviita. Handisi kuti vakadzi ngavakudisrespect mudzimba, but ndiri kuti chandakanyatsa kuzoona ndechekutika vakadzi they just don't wake up in the morning and choose to disrespect their husbands. No. Panenge pane zvinenge zviripo. Pane zviriko kumasuro ko, like mandimoziva kuti varume especially ma-African men, varume ma-African men ava. Handimona. Paine issue inenge iripo. Kuti ati ndiye mukadzi ngatigare pasi taure issue hadi anoziva anofila disrespected, so hakwanisi kuti agare pasi ati let's iron out zvinhu zvokunetsa muno mumba. They can't. Anoziva they can't. Saka what they do is anongo overrule everything. Anongo taura zvaanoda zvaafunga kuita ipapo ndipapo. Ani muri kuona mukadzi akonsultiwi kunzi amai ndoda kuti ndafunga kuti timbodai timbovakawo apa titenge kastendi kedu tidai. Handika anoda kunotenga stendi ari 1 kuti aise zita rake. Everything that they do these men izvinofa kubenefita ivo. Hazvibenefiti mwana, hazvibenefiti mukadzi, zvinofa kubenefita ivo. Ukasatomira uri munhu wechikadzi, kumira chekuti ndamira panzvimbo kudai so kuti ndakugwa hondo dzaHitler, inofa yakalodha. Ndipo pamune zvizonzi mangwana buda muno, unobuda usina chinhu hauna chako. Varume ava hanzokera teki nemashifti zvonzi hauchandioni panopamba wakuita zvichifambi. Yes, handiona varume vakawanda imboko to the mbokest dzekupedzisira. Ukati chinhu ndakambokutaurira nyaya yekuroorwa nemunhu ari jealous newe, married to a jealous man, murume anenge ari jealous nemukadzi wake, wokuti iwo uri kunesonati mazano TV kwave nemaadvance TVs aveko, rikandotenga ukangonotenga semunhu anoshandira netv yake anaiti ndochichitambisa mari zvodari iye anenge azviita. Ukazviita uri iwe mukadzi kutambisa mari hazvidiwi nokuti haadi kukundwa. Iye haagoni kutenga asi haadi kuti iwe utenge nokuti anofila threatened, anofila kukundwa. Senge ukaita mukadzi anobata mari rekamurume, vakadzi vanoda mbovaona kana muri pano mbotiudzawo. Vazhinji vacho I think vari pataiti. I think vari pataiti zvokutodaro vakadzi vavo nokuti anenge achitongodzwa chihure everyday chasina kuita. Kunzi noti hatizvizivi imari dzechihure muri kuhura. Pane mukadzi asina mbodzwa nemurume wake apa kuti hure aripo here timbomoonawo nhasi anoti ina ndakumboudzwa kunzi uri kuhura nemurume wake hure aripo here. Chavanogona kubudisa mashoko ukangoita chinhu chokuti uri kushanda and hard work, you are hard working woman, soko rinobuda muromo ndekuti uri kuhura. Umwe anotoprefera kunopfeka dress kukuvandira chekumuheji kuti aone kuti zvosho urubva kubasa uri wega here, hauna here munhu. Ukapuwa lift necolleague chaichai inoita hondo because haadi kukuona uchisumukira, andakona uri panzvimbo. Ende chinhu chinonzi varume ivava vanzo dzedidzi, chinhu chinonzi sorry kubuda muromo mava. Varume vari selfish guys. Kana pane maselfish fish pano pasi vanhurume. Varume anobudisa kuti sorry ndaporonga. They only think about themselves. They don't want to think about the other party. Ari aporonga unexpected that you not sorry. Makamba zvinotisa. Makamba zvinotisa here. Ari iye aporonga porongi chai. Asi anodzoka achida kuti iwe umuti sorry.
uzvigadzirise iwewe. Iye ari aporonga. They cannot even take responsibility of their actions. Kuti achokwadi pa I'm messing up things every day. Kune vamwe vakadzi right now vari kunyura mukati mezvikwereti nekuda kwezvikwereti zvakaitwa nevarume vavo. Kune vakadzi right now wokuti havati akatoita developer depression, akadevelopa BP, akumwa mapirisi eBP nekuda kwezvikwereti zvakaitwa nemurume, but nenyaya yekuti munhu wake anongomira odi. Iye ndiye akutoshandira zvikwereti izvi. Hapana here vakadzi vanoenda mucomment section. Iye ndiye akushandira zvikwereti izvi every day kuti anonure murume. But murume tikada kubvunza mukadzi right now kuti auya taure chokwadi apa anoitigwa madana nemurume hatovati mumba Friday anoenda kudzoka neMonday. Havati mumba. Ndo thanks anomupa. Havati mumba. Anotohura mahuri achifona achituka mukadzi ari kusinga muzvikwereti nokuda kwomurume wake anenge achitukwa. Pakaita mudziyo wemotikari pamba, sorry vakadzi vakawanda, sorry yenyu. Kana pakaita mudziyo wemotikari pamba, mota inodiwa chaizvo pamba, asi inokuunzirai maproblems makukutu, mahombe, makunun'une maproblems mota. Because munhu agari pamba 2 seconds abuda nemota, 2 seconds abuda. Musakangana kuti mashawo mazhinji andafamba akagara nemagaro mumota yasingazivi kuti yakatengwa nani. Pamwe makanga muchisungirira mari iyoyo mese, andika muchitoda kutenga mota yedu, masungirira zvimari zvezve munhu anenge achita munhu kwaye because panoda kutengwa motikari. Yangotengwa motikari kana kuidrive hauidrive iwe. Hauidrive mota iyoyo. Hanzi simeli murimo here mugrupu revanhu 200 nderipi iroro? Grupu rego handina grupu randirini guys. I'm not in any group. Handina grupu randiri. Handina grupu randiri, handina grupu randinopinda. Handina grupu randinopinda and handina grupu randinopinda, especially magrupu ane masocialites. I don't get involved. Don't involve myself. Because finishing a game, there's no need to fight. People can just talk and iron their differences and move on, or block each other and move on. And more. So, varume mota ya wikwiri ndeyake iye ari one. Iwe wakangotisungirira usingatigwi musoro uchitega nembogera musoro kusvika tenga motikari. Handiona uchigerwa zunda kana shoti ya every time uchiseva mari iyoyo unonzwa kunzi mota yangu. Imota yangu. Hauikwiri unodhira kumusha kwenyu kune munhu akambotenga mota iyo. Kune munhu akambotenga mota kumusha kwenyu iwe. Munoiziva mota iyo. Varume ndo zvavanoita. Especially African men vekwedu kuside kwasadza uko. Handimaona. Anzvadzi dzangu ndosaka muchizoona kuti vakadzi vakawanda kana vachinge vapanduka vakadzi venyava vanopandukira tu. Zvimwe zvacho zviongororei. Kazhinji kacho anenge ari ma-unfinished business zvinhu zvakaitika kuseri. Imi munokanganwa because ndimi demo rakatema. But muto wakangana uya uti kuri wakanga muzvokumhanya. Saka paanenge akuzotsiya bebeka anounganidza mukadzi anokolekta kuita collective zvinhu zvese zvakanga uchimuitira zvese ozviunganidza apa. Ochitaka kuti 2001 wakandiitira chakati, ukadai muna February, ukadai muna June, ukadai vakadzi vanokipa matrix marecords, ukadai muna December 2002 anokuverengera zvese. Unfinished business rinenge ripo. Saka kana azopanduka akatopanduka atopanduka zvekutodaro. Atopanduka zvekutoenda. Ani muri kuona? Atopanduka zvekutoenda. Ndo vanhukadza. Ndo vanhukadza. Saka hazvadzi dzangu kana if you know what is good for you ndikuzama kuti treat your wives as queens. Vane zodzo rakapenga vakadzi vava. Mufunge. Vane anointing yakapenga. I know kuti murimo zvangu hamusi kukomenda semurimo ini makatarisa makateerera. Vane zodzo rakapenga vakadzi vava. Vamwe venyu forward dzenyu dzipa vakadzi ava. Kuti nanhasi mutoonekera muchitodai vakadzi vamuna wavo. Musiye mukadzi uinasi. Uone. Musiye. Kwa chifunga ndikunyepa. Musiye mukadzi ye. Musiye. Uti hanchani mainyena dogara ndega. Tione something. Tione something. Mirai ni vakadzi venyu. Zvazvo zvokuti munenge muchipa phone number dzevakadzi kumahure achifondera vakadzi venyu zvakasara zvazvi. Zvakasara zvazvi. Kana muine business, mukadzi wako achita business. Anditi, let her run the business.
Yes, Steve. Yes. Kiki na Taiti are doing well. Have you ever seen The Secret in Chi? They do things together. They do things together. And I so wish one day Taiti yoyaka arambe akadaro. Taiti. Arambe akadaro. Pasa zotika na vakura vave ni mari obva akura musoro ochiona kunge mwana yoya Kiki achisi chinu. Anodzokera back to zero. I'm telling you because ndakatozviongorora mwana yoya anonzi Kiki akane forward yakewo. Taiti ane forward yakewo. Vana vakauya vakadai vakasanganisa vese vatu forward yakabva yanokombaina kudai. It's a force to be reckoned right now. Vari two vakadaro vane power. Vari two vakadaro vane power ravora vanaro vari two vakadaro. And mona, I hope avachinji varambe vakadaro. Taiti kana wakanditarisa mwanangu. Ramba wakadaro. Ramba wakadaro. Nokuti waive pane pasocial media panapa you were struggling. Uchito dana nesikana kana shudi. Zvaitoramba kuti uputike. Pokana musikana uyo mwana uyu pakauya ngati mupenyu wako wakaputika kude. Wakaputika kude. Wagara uri kone ndakambokuudza titoga Taiti kuseri kwenchiti you are a very good content creator. If you still remember uchiri kutamba nekachotika kukayo usina pendi. Ndikati you are a good content creator. But why uri content creator ungasiri kuputika ungasiri kubudikira pamepo. Mwana yakauya boom. Whatever zvamunoita icontent ka asikumba kwenyu mune life yekumba kwenyu. Andi kubasa kwenyu kundo kwa kuraramisai. Andi mune usazochinja. Chokwadi mwanangu. Don't change for anything. Chero marika sokwanda say don't change. Ndo mistake ito nevarume vakawanda kuti pama muri rombe mai mwana muri machitema huni ari kumusha. Andika ari kumusha uko muri machitema huni. Andika aisho. Achida chaizvo. Because waishiridzira uchinda kumari chochuya wakabikadza uchidini pasina pekutangira. Now Mwari vakazovhura musuwo zvakufaya. Auchina basa mukadzi. Ausina kana basa munhukadzi. Pane munhu asenda request apa ndiri kutrai kuedha. Taiti munzwe. Hausisina kana basa. Itai zvinhu zveitwa pamwe chete. Munozati mumamarriages munoporongiwa. Kuporonga especially varume vanoporonga zvokutodaro. Hanoona zvokutodaro. Varume dzidzai kudza vakadzi venyu chokwadi. Zvinokusevai. The moment yekuti unenge uchida kugara uri pa defense mode every time, munopwanya zvinhu zvamakambovaka. Ende unosara uri exposed zveshuwa. Learn to say that even just that chokwadi chicheta kuti ndipiswe ka zvina nopiswe but wabuda wega pachena because akazofind yaramba connection failed send a foot request ukatora mari ukatla akazofind out name nzira kuti wakatla mari wonde chaizopera. Learn to say that mukadzi wako haisi shumba imborumi haina mazina ekuti anokwamvura munhu kudai. Quite that's why it's important to be a self-made woman. Sena in a seeker of trying to upgrade men because they never do the same for us. Very true, Nico. Very true. Very true. Varume the but variko varume vakanisa vakadzi kuchikoro though. Yes, Shanda, how are you? Variko vakadzi vakaendesa varume vakaendesa vakadzi kuchikoro kuti abudirire. Vakadzi vava kuchikoro murume akasina kana mbodzidza asina kana A level. Mukadzi aenda kuinvest apasa apedza. Akazoona varume kuuniversity. Uyo akona reform tushu. Akameresa kuchikoro. Achadikana kumona padzana kutosemeswa naye. Zviriko kwese wangu. Zviriko kwese. Then kuitawo kuvakadzi kuti vakadzi anoshingira kuti murume aende kunodzidza. Iwe waona kudzidza iwe ndori kushanda uchitengesa mari kuti murume aende kunodzidza. Oenda kunodzidza murume. Apedza murume anotonera kunonyenga usikana kuuniversity kokoko. Iwe unenge kunzi vapi? Asi mukadzi wangu kuti hausige kumba kwedu. Akunyara newe. But you sacrificed a lot. Waidya nemukaka, waidya nekabeji, waidya nemavheji kuti aende kuchikoro. Chitika baba vangu vatinge vadzidzaka. Sodzi yangu yaita kuti business ridone. Kuregerera ndodi hapana, sorry, that's all I wanted to say. Ndakanganisa. Sisimeli Diaries Live. Ndikuzama kudzora moyo. Bamnini venyu vakandishungurudza. Misodzi yangu yaita kuti business idridone. Kuregerera ndodini cause hapana, sorry. That's all I wanted, sorry. Ndakanganisa. But now handichadi. Right.
ndiraviro masuku yari kuti inini toita sei inini ndakashungurudzika zvokutodaro nairaviro ndoye pacape town here tatifambidzane nenguva nokuti mune mazuva ena magostikana handichazivi ndoye pakapa herei nairaviro ingodaira kuti kana kuti aiwa ndeye pakapa herei yebusiness radona iri sisimele even knows that most of our presidents and top businessmen are always on their second marriages. Wake mukadzi is embarrassed to be with her and vana vake. Yes, Nicole, thank you. Ishokwadi chataura mabusinessmen akawanda ane vakadzi chitutu. Wake wakatanga naye achitambura naye cheko akunyara kuzvoti mukadzi wangu. Akunyara kuti uyo mukadzi wangu uyu akunyadzisa. Because akazove kwaave kumusoro kwako haisiri class yake. Haisiri class yake. Saka kunoti class yake apresident ka uya hapana hasi chinhu ifom 4 saka A level. Saka kwanosangana nevamwe vanenge vari mabhodroom kwaya ndokwane class yake. Asi unombozvinotisa here Niko kuti finishing regame racho hakuna. Wakambozvinotisa kuti finishing regame hakuna. Finishing yegame racho kazhinji kacho vakadzi vacho vesecond vavo pane zvinotoitika chete. Pane zvinotoitika. Hanzi vamwe baba vakaendesa mukadzi wavo kuskulu akaita lawyer mukadzi akavasiya vakarwadziwa kusvika pakufa zviri kwese. Zviri kwese. Hanzi shuwa henyu ini ndotonyara ini kutonyara newe wena. Right. Regai nditi ngativhure malai. Isai namba munayo. Ngatifonei timbonzwa kuti makasangana nazvo kwakamira sei. Makasangana nazvo. Anditi murusangana nazvo family menyu, mumba menyu, makasangana nazvo, wakunyadzisa murume wako right now. Because murume wako is now somebody. But pamaisafa mese, makatambura mese, nasa usina basa. Pane live yakaitwa yeSBK murume akanava mukadzi wake palive vachinoganisa chiki wakazodini. Haiwa, akatoinda kakusaini chiki wacho, handakamuramba mukadzi wake. Asi akazosiyana inside chiki yaka. Varume vakachipera aenda nemunhu muna zvavanoita kana akazorora mukadzi wechituwa kana nemukadzi wechitushu andika murume uyu mukadzi wake uya zvinhu zvinotaka kumira kuti ndiye anditi kana kudona konzi mukadzi wangu ari kundiitira godo wokutanga ari kundiroya akaninda kun'anga ende zvichokaduka famba kumaprofita havachachokudza vanotokudza specially kana ukambona vandokwanga kufunza kuti mukadzi ndakamboita fesa utonzi ndiye ari kuroya handiwana kana kuti ndiye munhu atokubatira mushonga zvinonga zvichamiri mukadzi ari kundiroya apa mukadzi yana kana mushonga hapana kana chaanobata hapana kana chaanoziva simply because mwari vazvidhakwisa mwari anozvidhakwisa andimaona zvokuti zvinhu zvasunga kuti nki obva wachita kufunga uya manje anonyadzisa uya asisiri weklasi yako uya ndiwe wakutanga kunyatsofunga manje kuti ndoita sei because mukadzi uyu ndiye anga nezodzoka rama muchifashandisa muchienda naro mise kubeni wamusiya ari nezodzo rake hanzi saka stop sacrificing your skincare routine kunotenge chikafu mumba to prove you are a good wife you keep glowing but you can't glow nenzara now. That's the tricky part Niko. Handona ende kana uine vana you can't uchiona kuti murume uyu anototenga chikafu wosambisa vana vako here mari wakasungira uchitoda kutenga skincare products shawanga shandisha utozongosunungura uchitira kuti vana vadye kana uri wega ndobuda ndikayamba wako ndikakwata ikoko shandika todzoka ndadya but kana uine vana manje unotozongomakidza kutenga varume vanganoza kuti kunoti magrosari apa varume vanganoza kunoti magrosari mumba vangani varume vanoza kunoti magrosari mumba varume vangani vanoza kuti grosari zvishoka ndinotenga grosari mumba ndinoburisa vari kuti mukadzi wangu unomuona murume ari 1 mushopi mai mwana achisunda chitroli kudai achinonga kabichi achinotisa mapuraisi murume mai mwana pamachirifu paya achitisa mapuraisi chakachipa the cheapest anotenga Shoprite brand ndoanenge achitarisa iro Shoprite brand onongarira achikanda muzvikikiri achikanda mubhaskiti Shoprite brand rakachipa hanimona Shoprite brand ndo rakachipa ranenge achitenga chisa mubhaskiti imomo achipusha simply because hakwanisi kupa mukadzi wake mari anotenga grosari hakwanisi hadi saka anotenga iye mapepa bag ndiye anouya achiburisa mai mwana chero mai kutotera kuti zvinhu zvamatenga zvipedzi mwedzi ende zvinhu zvawatengerwa izvozvo unonzipedza mwedzi even zvisingapedzi kana 2 weeks ukazoti zvapera pakatoti chapera unochitukirwa utengwa chitukirwa kunzi tambisa
shuga pana baba shuga ndakatenga 2 kg dzeshuga dzinosuka mwedzi wakambola 2 kg dzeshuga dzikasvika mwedzi iwe uri 1 wakambola 2 kg shuga dzikasvika mwedzi uchimwa tii sekuno kuuk kunotonhora kudai hana vana vachingomwa tii wakambotenga 2 kg shuga dzikapedza mwedzi nyama chachanda kunzi ndatengwa nyama chinoona kwatengwa nyama ratei 500 rands konzi pedzai mwedzi 500 rands haitengi nyama kuSouth Africa these days haitengi nyama South Africa kuti ndatenga a family of 3 kana 4 kuti mutenge nyama inopedza mwedzi you need to buy about 2.5 nyama 2500 3000 nyama kuti muti watengawo nyama nokuti vana havangandyi beef every day muchatiwo vhoroso moti beef moti mince meat handi moti kana poku moti kana zvimakidney mosanganisa handimaona hanzi mai angu in ese vanotumira 20 liters yemafuta oil to use Zimu wife to last 6 months kana ndimi handiti wazviona vanonotenga grocery varume vakadzi fonai bedwe ngatimbotaurai zvomudzimba ngatimboshare zvomudzimba fonai isai namba maadmini pinai namba vakadzi vafone munyatso kuzvinzwa right fonai guys we eat nyama 70 rand a day family of 5 yes aiwa nosandichati ndo nyama yacho yakutodhura nyama yacho yakutodhura wangu ndo chokwadi chechocho ndo chokwadi nyama yacho yakutodhurawo kuSAuko saka hapana pekuti anzongazoti zvazo hazviiti fonai guys okay fonai tinzwe guys fonai tinzwe kwai comment section ndikudawo wanted to call aiwa fona Ashley fona unongoona kama comments unongozoona kama comments fona hii guys tinzwe right fona itinzwe guys timumbosheya zvomudzimba sheya itinzwe kuti kwenyu kwakamira sei hanzi namba nai admini dzaendepi admini uyai mutisirawo namba nai shumbures maindepi hitha maenda kupi yamuise namba admini isai namba guys admini isai namba handisi kuzotaura nacho madhimini acho ari kupi right iyo namba esquare iyo namba fona itinzwe fona itinzwe
fona itinzwe. Fona itinzwe idzo namba idzo. Idzo namba idzo fona itinzwe. Timbonzwawo zvemudzimba guys kuti kwenyu zviri kumira sei zvakamira sei. Fona itinzwe. Ini ndikurangarira guys mireni yatsitanga kutokudzai ndiri inini. Ini ndikurangarira rimwe gore. Hey guys ndairana mabhawa 2. Saka ndichirana mabhawa wangu 2 zvataiita. Ndandine vasikana vangu vandaitrasta ndaisati vachienda kune rimwe bhawa. Indaingoenda kwese. Asi kune one kumwe wandaiziva kuti full time ndokwandinenge ndiri. Because vasikana vanga vari ikoko vanga vasinganyatsogona language. Saka ndo angari masimba. Saka ndaibatsira basa at least kune rimwe kwa kune umwe ainyatsogona language yashanda nevanhu veSouth Africa saka ainyatsogona guys. So zvakaitika ndezvekuti rimwe day ndakabva ndakaenda ndaenda kuholiday nevana. Tikaenda kuholiday. Taenda kuholiday nevana. Ndobva ndasiya tatika aiwa baba vari kusana vachidini vachirana bhava vakati handinorana zvese and everything. Ndobva ndasiya ndakastoka ndaistoka zvekustoka zviya zviya. Mungoziva kuti trikipa business yese ndikustoka guys. Saka ndaistoka. Saka ndaistoka zvekustoka zvazvo ndobva ndasiya ndaenda dhini ndaenda kuholiday nevana Friday chaichaiyo. Ende Friday Saturday mungozivawo kuti bhawa kufaya guys. Friday Saturday handiti takadzoka neSunday zuva rovira. Tadzoka Sunday zuva rovira ndikubvunza anti kumba kuti ko mudhara ari kupi tikanzi mudhara vakangoenda kubhawa havana kudzoka. Hana wika baiti bha. Ndikati matikudi svikai vakaenda kubhawa havana kudzoka. Ndikati saka bhawa rakavhugwa zvikanzi bhawa rovonge rakavhugwa. Mozati ndakaenda kubhawa hana yangu ichiti bhibi. Mozati hana ini unokudza kuti something is wrong. Bhibi hana ndinoenda mhanya ndaenda kubhawa kuya kudai so. Ndasvika kubhawa kuya kudai so mai mwana. Kubhawa kuya ndasvika kuya ndakabva ndaona pakavharwa. Chii chiri kuitika panapa? Ndobva ndaenda kuseri. Ndobva ndaona dhoo diki rekuseri kwaipindwa kwainopinda nestaff. Ndokadaipinza makreti kwakavhurwa. Ndobva ndavhura rari dhoo riri panze rakavhurwa. Asi papane bhagla ranga rakakiwa. Ndadai ndavhura kudai ndiri kuona kuti mune vanhu vakavata mukati. Hani muri kuona asi bhagla rakakiwa. Hani mazvona asi mune vanhu vakavata mukati. Vanhu vechirume vakavata mukati. Takarova mai mwana tikarova bhagla pa. Ndobva kwazomuka one yachimuka. Ndobva ti akaya zvekuvhunduka kundiona zvazviandika angari murume so zvamunoona achishanda nemurume wangu vaingowirirana sokubasa uko. Abva amuka sokuvhunduka ndobva amanya kunomutsa vamwe kuti government yauya. Ona vakabuda vachiita kubvunda maya moza vakaita kuzvivharira mukati. Uri kunzwa vakataka kumwa stoko vakachivharira mukati vachimwa stoko vakakiya dhoo. Hani munozati bhawa rinenge richikupa license yekuti unovhara na4 unovhara na3. Saka ivo pakanzi izvo paipai munofunga kuvhara na4 bhawa vakavhara vakachivharira mukati vari 4 vachava kuita pati nestoko. Hakuna anga chabhadhara vaingotora vachimwa. Guys handizvikanga zvegore iroro. Handizvikanga muigai zvegore iroro. Vachava kuita pati varimo vachimwa. Hani mukunzwa vakadhakwa vanhu vachimwa vari imomo. Handimaona vakavata. Muri kunzwa tele tiri mukati zvese zviri mukati. Vakamuka makuseri handi vakazvivharira mukati vakakontinya. Hakuna akafunga kuti vanhu vaiva vachinoka kuda kurova doro rekubvisa bhabharazika. Hakuna aivhura vanga vari mukati. Vakanga vachitoita bhizi kupomba varimo vakachivharira mukati imomo weekend yose. Munozati wakamboperegwa uchinovhura screen door uchinovhurwa uchinopinda kudai so uchinoshama mafiriji kudai uchitama tiuye mari iri apa. Mune vanhu 4 woti kuda pamwe mari unoti vanhu apaka unotanga kutoona panapa hapana mari pano chaitwa hapana. Mari yanga iripo ndiye mari yakatengeswa Friday. Ndio mari yanga iripo yakasungirwa mumarekeni ikaiswa muchipurasitiki ikavigwa pakavigwa ndika pamwe pose apa stoko yakanga ichimwiwa vari mukati imomo. Unoshaya kana pekutangira aisvuta aingotorawo fodhla ongosvuta ari pachikora imomo mukati. Nanhasi handina kana remo. Guys kana remuromo unorishaya guys. Unongopera
ukapenga ukadika ukashaya kuti wopengera uri kupengerei zvikazodinika nokuti ndiko tichongoona kuti hapana zvazviri kutombobatsira hapatorina hanimaona kudonha kwakadaro bawa haritombodi mistake guys haritombodi mistake nokuti kutomwa kireti 1 wadla profit apa vakahoita kunyazoridhovoza maimwana kuita kunonzi kuita pati maimwana nedoro remubhawa zvakaoma takungotaura hedu kadzanga dzangano guys akungotaura dzangano anoona but zvanga zvakaoma right guys fonai guys fonai zvakaoma hapana ndinoda kufona guys varume hatina zera navo kana tozogara hatina zera navo varume kana tozogara hatina zera navo guys ndachingomirira hangu kuti time dzakati ndiri kuenda 1 hour dzikwane ndobva ndaenda mona hatina zera nevarume apa umwe manje umwe ndiye anoita zvokudla sitokuka izvi hanimona umwe adla sitokuka umwe habviri ichampioni kumabhawa habviri umwe ndiye anoita zvemauri umwe ndiye anoda kutonga mumba mutozikanwa kuti munototongwa mumba munototongwa raicheka timbodedza timbozwa plus 27 hello hello zviri sei kuna cost of living yakudhura kuSouth Africa sevanhukadzi tikagara kumba tikaita mastay at home mam tinogona kufa nenzara muno muJoni and unenge uine vana inini for example I've got 3 boys vana vangu vakabva pano makuseni vanomwa tea nechingwa or they'll have cereals they'll pack lunch box for school and then pavanodzoka masikati boards vanenge vasina kudi vanenge vasina kudya anything solid kubva makuseni saka mutemo panosedza robikwa masikati and then manheru we can have a light meal kana zvakakwidza panogona kuti toda sadza kana kuti manoodles or macaroni. So if you look at it, we have to eat a big portion. We have to buy nyama yekuti kana gugu akabika masikati maleftover sadza aya vanogona kuve vachidya manheru kana vakabika usavi wekuti tidye sadza manheru unofanira kusara futi mangwana kuti vana vauye vachidya. Saka dzimweni dzenguva kana vakamirira baba kuti hanzi vachauya vachiita grocery stuff like that mari yaanenge akupa iyaya anokutaurira kuti vonei kutamba. Inini vana vangu vanoenda kuno buleti utori right kana uchitombopiwa mari yekunzi one kutamba aiwa big up to murume wangu vakadzi havatopiwi mari yekunzi one yekutamba mari yacho haitobudi kune vakadzi kuti vamwe tinotongovatuka wokiduka because hatizive stori dzavo akazokuudza kuti unosati ndikutsva kumagaro kune kumusadaka undozomunzwira tsitsi murume wekuti haburitsi mari haburitsi chinamira haburitsi mari zvichimbofamba sei saka mari chinenge ichienda kupi ndozvatiri kutaura kuti teke singazivi kuti mari chinenge ichienda iwe unodya hakosa ka3 pazuva achaugere wangu tine imwe shamwari yangu anoti vanogara mufull house but mufull house meme mune roja saka muroja matingi rende unoita 9,000 muroja akabhadhara 3 ivabasarwa ne6 plus kutenga magetsi 1,000 anzi murume akangobhadhara magetsi nekutenga akabhadhara rei nekutenga magetsi zvapera asi sina chimwe chinhu chaari kuita saka iwe unofanira kutenga chikafu chevana grocery zvese and all of those extras but murume anenge abvisa 7,000 and you find kuti magroceries they are very expensive. They are, because right now in South Africa, for you to buy grocery, they say you need to buy your 7,000 euro.
So, like for example, in India, I think because we don't like frozen meat, we buy grocery rate 2,000 per week, which includes the inyama. So if you calculate 2,000 per week times 4, that's 8,000 for groceries only. And so you see, at least kuside kwako zvichiri zviri right kuside kwako ndati kune vakadzi kuti bullet ka right now andoshaya kuti okudza sei varume vari kubura hombe ndikamati kwewe naichi but in my mind ndakati munhu anogona kuva ari kuwazhara ndikati ndikadipa madyiro akaita breakfast mumusoro akazotima mari rand akakambura ndikati naye ndikambura ndikati ko chizvimbonoza tikangobhadharirwa mari tikangobhadharirwa 6,000 yerenti zvatokwana zvimwe zvese ndinofanira kuona magetsi tobika negasi stofu negirikini chikafu chevana zvese zvesezvo ikashota andotaura kuti one kutamba anoone kutamba ipi kana akahura ke ndopozonzi kuti handi wakati ndone kutamba anoone kutamba ipi anoone kutamba saka vamwe vakadzi dzendo dzatei nyange vari mumarriage ka ndopanozoona vanhu vaya vari muconversation vachibhasha because they are unhappy and at the end of the day nhamo yake kuti aiudze munhu ka haana kana simba rekuitaura zvimwe zvacho zvonotozvonyara kuti baba vakasvika kudai so haana kana care nefamily yake kana zvekutoti ndikiri and then kune nyaya yekuti like now we're going into winter vana vanoda kutengerwa unoona mwana akapfeka don't touch nematenesi nesocks rakabhoka apo iona baba vakasvika vakanyatsa kutsvinda baba vakasvika pabhawa kudai sokuti ipai tebhuri yodoro mozongondipa bhiri racho tebhuri inenge yakasvika kudai nyama ichidyiwa asi vana vachidya nemuriwo kumba imagine kuti magetsi akaenda musaka ndichanditengera magetsi e50 rand ndakasaka uber driver ashaya mari yekuti akupe 50 rand zvaanogara vakabata keshi kunyanya vari muno mucape town mauber driver vanonyima haiwa haikona varume vekucape town varume vekuafrica vekuzimbabwe vane chikutonga chikutonga chimwe chinosvota so chimwe chikutonga chekuti unoshaya kuti neviriwe vanhu vakaita sekwa kana ari murungu wao asingaiti izvozvo amen ndakaenda kumove this other day murume anga akasumudza mwana akabata nebheki murungu ari pafoni kamurungu ko mune ganda rakafanana here murungu zve ivo uri kutemazve uda kubatigwa bhegi nemwana zvatosiyana. That's what I don't understand. Kuti iwe maAfrican kunyanya vanhu vana Gilbert kuti akaningirikina akarochena anotomutakura sezai iwe dhaki unotoningirikini senga apa which is very unfair. Zvekuti ndinotadza kunzwisisa kuti kunyanya varume vekuZimbabwe kuti chinonyadza kuvanetsa chii chavanoita kunge vanobva kumusha kana kuti strong rural background I don't know. Pakaipa hapana kumbira mushi pakaipa varume vekuZimbabwe it's a sad situation yekuti vamwe vanhu kuti vaitaura soka inotovaremera because akangotaura nemadimikira umva utoziva nyaya yari kutaura asi kana ari kugirlfriend mari anenge achiburisa chida kuti girlfriend haidi munhu asina mari iwe girlfriend inoda munhu asina mari naimi guys anenge achitoda mari girlfriend anenge achiburisa mukadzi wekumba kwanikwadza kumpa mari kuna kuvanhu vanoenda kumawine testing wedway kotesta wise iwe kumba mari yopiweyo you must budget it unofanira kutoisanganisa neyeast kuti iwande ifute mari iyoyo ukasaisa yeast hazvitombobudi saka vakadzi chaivo ka the best kana uri even chero chida kubasa sometimes kusvika pakuomera kuti ndiri kutamba raundi kana ndiri kubhadhara mari yekustendi iye kwese kuva hatombofuri neko habati mari yeraundi kana imba yaziva kwanika kuti imba yangu kana imba yaziva yaninga kuti maimba my house imba yangu but wakanga usingabatsiri kana paimba pachipe papo never ever ndakanetsana pane imwe shama yangu iri kuZimbabwe vakanetsana nemurume kusvika pakunetsana akamuudza murume wake akati kurura gedhe rako rawakaisa negisa mudenga muruve pasi
murume akangotenga geti magiza emudenga kana zvekunetsa zvakugara pano simudzai geti renyu kwachanura windi muenda munoturika chero kwamati because at the end of the day taigatiitei zvakati muchiramba imi muchiti hanzei tinozo and in 90% of the time isusu vakadzi vekuzimbabwe tinokontrolewa nevarume kuti not now mira timbosanganisa ukada kubvunza kuti tiri kusanganisa chii hapana tiri kusanganisa chii hapana then you find at the end of the day kana akuzotanzei unomutonga you make other decisions on your own because unoshona kuti munhu utsi but sometimes vakadzi vakanoita decisions on their own vanoita right decisions ufunge most of the women but they make right decisions vega nokuti anenge achitonyatsa kutoona kutoti ndikasadai hapana chinobuda paunoita decision inoita hundu yafarusonde but kana zvazonaka unotomboshungurudzwa kunzwa zvitirei autombotara kuti mukadzi wangu wakagona apa shamwari izvo havatauri kuti madhe vangu vakadii vagona apa hazviti anogwadziwa anatsa kuti arumbidza Mwari kana akadaro anogwadziwa zvisingaiti inini tinototodza kuwisa kuti saka paainzi naMwari murume ndiye head of the house hapana head vaireva kuti head ndopakuti bullet aireva kuti head pakuti anokwira hake zvepamusoro ainge ari pamusoro head zvearati pamusoro but pafeya chaipo chaipoka varume chaivoka ndotsoka kwete kumboti head kana kuti kudii ndotsoka dzepasi apa dzokupedzisira nokuti zvinodzikamwa hapana zvinoitwa hapana pakanzi dana Mwari kuna Adhamu musauya pakati penhenge dzisadya pakati pemuchero hamena kuti iye akaenda kupi akazoona Evha haagina nokuti Evha ndiye anokutungamira kapane zvese ndiye anotungamira pane zvese hamena kwaangaenda akazobvunzwa naMwari zvikanzi mukadzi wamakandipa you know what happens pakati kachunu chiri wrong atokwika kublema kuti iwewe ndiwe fault tikangoti chakanaka hapana panamboti kwai you did a good thing but zvikangoshata kwanzi iwewe ndiwe wakatifurira kuti tiite zvakaita mwana akapasa mwana akaita zvakanaka pamba mufamily anenge achinzi mwana wangu havadi kusiyana nemwana iyeye anenge anotorwa kuita kunge akadzvarwa nemunhu ari kunzi mwana wangu zvese vanoda kutoita vari baba ivava akangoita mistake kuti mwana uyu amitiswa kana kuti aita dofo havachadi kumuona mwana wako iwe mwana wako uyu anogona ndiye wako wangu experience inini baba vangu vakaenda vakambogara neshamwari yavo for 10 good years tairoja muvocation kublawayo mai vangu ndobva vaita zvinhu zvavaitikisa mavheji vainoodha mavheji kumaprazi kochiinda kuplumton nekumugusa and stuff like that baba vangu bit by bit bvaregedza kuti maintaina by that time my brother was form 3 imwe sister yangu ari overseas achiita form 6 baba vangu ndobva varegedza kumaintaina mai vangu paipa then we kicked in tikashanda mai vangu vakanhingiriki vakamboenda kunze kwenyika vakadzoka vayaka vakavaka imba yavo baba vangu vagere kuyakwe baba vangu ndobva vadzingwa kuyakuyana nanhingirikini uyaka nekuti mari nenge yapera yanga yapera 10 solid years vakataura shoko rokuti ukariona gumbo rangu richiuya pano undibvunze size 10 iyo ikaiona ichiti dhana pano zvikanzi muna kana brain dzekuti kwai mungaita chinhu chipenyu amai vangu vachiudziva izvozvo vakazoti vadzoka baba vangu musi iwoyo first time vakasvuta mudzanga wose wani ukapera vachibvunza vakati panopamba pani hanzvadzi yangu ikapinda zvikanzi ndo pakavakwanda mama vakaita sevachadonha negotsi asi vaigara vakadiscare mai vangu vachiti ngatidevelope stendi toita bit by bit vakaramba 93 mai vangu vanotaura kuti kwave nedzimba dzaitengeswa kufamona nebhengi dzaive dziri paauction vakaramba kutenga anzi hamunoti yet ready zvinenge zvine chitsotsi mukati zvechitsotsi mukati nhasi uno nyaya yemba indotembesa musoro kuti anzwana mai ndimokangasa mhuri nauyu ngoni dzache imi varume ndimunokangasa mhuri ngoni dzache munokangasa mhuri zvokuti do because responsibility yemubaba kwautori iwewe ngoni ipapa but kana kutora mukadzi wako kuti auye pani chaiko mukadzi wako anogona kuvasikandozikana sendi rako iwe ndinotenga chikafu chemumba kwanzi munoroya imi varume ndimi varoyi vakuru imi varume unenge uchisema mukadzi wako uchivhaira namarwe uchisema mukadzi wako mumba uchitedza kupa mukadzi wako mari uchiti anenge achiita sei
driver iwe ngoni ikizo zvimukadzi wake ari panhamo kuno kushanda kunoku maiwi ane murume akadai so ari panhamo mukadzi ari panhamo truck driver rinoti kuinda kuroenda naMary rodzoka naGrace rodzokera kuna Sekai rodzoka kuna Nandipa iye haiwa kana varume ndo vanotonyatsa kuroya manje apa pazvinozikamwa kuti bhurugwa atenge pendi chacho hatengi adonhanikikiri akana kana nonga chifona apa ine people let adona. All right, hello dear. Hello. Yes, Smell. Yes, good to say. Repeatedly, muruma kango kunota kuti yoga uriwe kubudisa mari. Aunochiona but unenge uchiri kubatsira mwe wangu kasha unenge uchiri kubatsira mwe wangu bare advantage nazvo anditi shadea kutiso chingore gera kuita mwe yangu available chete sungaira chingozungaira zvani yakai hapana mari kungosungaira zvamuchiri mukwana kana ndopinda mugwara because ndine vandoziva akatosvika pakurorwa netsana nemurume ndobva azoita zvekuita wakaboyfriend zvemusikanzwa zvezvo achikuboyfriend aitsipa zvekuti amasatozivi kuti kunobhadhara ukaenda kurestaurant unotobhukirwa hotelu kana ndege kuenda kupi akatiti naiwe kune varume vanotodai kuti variko vanotodaro but ukabatwa mheno zvako akati aiva ina ndichatodzokere kukenani kunonzi kuijimta ndichatodzokere kuinjirasi vakazosiyana nemurume uya akatozororwa neuyu but murume uya kubva ndakamubvunzira kuti iwewe naiwe wanga usingazvionera kuti munhu wako abudisi mari akati kubvira tichitori nemukwana nemusikana ndini ndaitobudisa ndichingoti zvichachinja mared flex anga atoripo achitoti handina mari ndichingokavhira ndichiti zvimwe zvichachinja saka zvimwe zvatosimela hazvichinji hazvichinji ende akatomusika pavakauya kuno kuuk aiti murume aingoti ndine project yandiri kuita kuzimbabwe kumba kwamai vake ndine project yandiri kuita kuzimbabwe ndikavhirawo rent ndokusota next month iyo kavhaiwe ndashotora ne50 ndiwedzerawo omboti handina ndiwedzerawo kana zvinhu zvedu zvikazaruka unopoziya zvinhu zvedu zvikazaruka zvino zvazaruka zvekutodaro owedzera iwe ka50 vakatozosiyana unorizveshuwa kandiye ari palosi makore esewa unoita losi wautaukazvita kuti mari yese ndakaspenda pamunhu imari dendakaita something dendisina kuzvita something chihombe chinobatika here yeah. Thank you very much Kola andi muri kunzwa varume asi tikada kuzvitora pana panoona chiblame vakadzi kuti vakadzi ndio vasingaiti vakadzi hakuna mukadzi anokomuka makuseni achiti ini ndakuda kungomuka makuseni kuti mumba mangu zvinhu zvisafai hazviiti animaona mukadzi wese achitomuka anenge achida imba yake varume ndio vanochinja vakadzi treatment yavanopiwa nevarume mumba mukadzi anosvika pakuti I don't care ndaneta hanoona ndaneta vamwe ndio vanozochita akuitawo zvichihure kuti uya kuita izvi ndinoda kuti anyatsa kuona kuti ndogona kungofara kunze because kazhinji kacho varume ava kava kana achinge angotopanduka zvotodaro unenge kutomusemesa angatosemeswa newe mai mwana uchitadza mugirazi kuti ndisemesa papo utinoti handisi kutombosemesa kana pananenge kutosemeswa newe varume ava mari yacho yachiita sokuti ndiye ganobata mari anautangesa kuti ndiye ganobata mari vakadzi ndo vakato iwe ngoni dzacho wakambotenga penti yako here mushopu ngoni dzacho uya apa ndikujoinise unozoti unopfeka saizani yepenti wakambotenga penti yako ngoni dzacho kana kuti mukadzi wako ndiye anoona kuti iweko zvinozvivhara ngozi zvaana maburi zvakuda kuriplesiwa wakambotenga here juvheti remumba mako iwe comfort unoziva zvinotenga kupi keteni inotengwa ipiwe
mukadzi wako ndiye anoronga anotenga zvinhu zviti zvachirongeka. Iwe wamupa 500 pounds woti itai zvese, bhadharai renti, tengai chikafu, ini ndisingakwani chinhu. Unoti nokwanei? Mukadzi wako unombozoti anopfeka sezipenda nemira nimboeta ngoni dzacho amboya pano. Ambotudza kuti mukadzi wake yaramba connection failed. Ngabuda udzoke. Timbo kuti mukadzi wako unozoti anopfeka sezaniwe, utipe na mukadzi wati mubvunze. Murume ateki bhurugwa rekazivi kuti hatozivi kuti anopfeka saizani. Respect is end. Ngoni dzashe. Respect is end. How demand the respect wangu? Uyu akafuta kubva kumashungu chete ngoni. Iwe ngoni chimbobuda ugodzoka. Buda pa life ugodzoka. Buda pa life ugodzoka. Respect haidemandiwi. Unodemanda respect kuti wapenda nyoka here. Wabvarira shumba nemuromo. Uda kupuwa respect. Munhu anorespekta nyoka ndiabvarira bata shumba kudai nemaoko kuda kaibvarira kairuma nemuromo. Ndiyo watorespekta kuti hai. Kwete unorespekta is end. Respect. Ungada respect. Murume uchinova mukadzi every day uda kurespektwa nani wacho wakaona punching bag remukadzi oti akurespect. Mukadzi ane nzara munhu muri kurira nyoka kuti kukuru haana kudya nodya 1 meal per day woti kwanzi I demand respect for what? Yesikweni dzashoda zviri sei? For what? For what? Respect unoishandira wangu paunorespectwa ngoni dzacho paunorespecta mukadzi wako. If you love your wife, right, and you treat her as a queen, let me tell you, that respect that you are demanding, it will automatically come back to you. She will automatically respect you. You don't even have to demand respect from mukadzi. But kona uchidemanda respect kubva kumukadzi, then usati pane dambudziko ipapo. There's something that you're not doing right. Iwe murume, fix chinhu ichocho, uone kuti mukadzi akurespect here. Love your wife. Ronga zvinhu nemukadzi wako. Plan with your wife. Dzidzai kuti respect haimi vakadzimi. Munofanira kuti ziva kuti neso tiri vana baba, tiri vanhu vane ropa isusu. Because musangoda kungoti hey vana baba vakashata. Imbopotai muchitaurawo zvakanaka pamusoro pana baba. Tiri vanhu vakuru. Naingoni. Chatinotaura pamusoro penyu, chatinotaura pamusoro penyu imimi. Chakanaka chii nokuti iwewe unenge uchishungurudza mukadzi wako. Mukadzi wako haumupi mari mumba yekuti atenge chikafu. Mukadzi wako ipunching bag rako. How do you expect such a wife to respect you? Handumupe mari yekuita sei? Anga achida kupuwa mari yekuti aita sei? Saka anotenga chikafu nei? Vamwe vakadzi vanotoba mumba imomo. Vanotoba mari vachiendesa kumisha kwavo. Naye hanzvadzi. Chinozoita kuti mukadzi akubirei mari. Chii ngatangirei ipapo. Ngatimutambe zvakanaka. Chinoita kuti mukadzi azokubirei mari chii? Background yekuda kugadzirisa kwaakabva uko. Background yekuda kugadzirisa kwaakabva. Ipipi nemukadzi naye hanzvadzi. Chingowarorwa. Wauya kubva kwedu iwe. Wauya kuzovaka musha iwo. Musha wauya kuzovaka ndo wako wawakugara uyu. Ndo wauchafira. Naye hanzvadzi. Ndarorwa nemi anditi. Ndarorwa nemi. Ndauya kwamuri anditi. Background yekumusha kwandobva kune zvitumba anditi. Muona ka baby ndokuonawo zvakaita kumusha pari kugara mai vangu dzimba dzinogona ngodona anytime anditi. Ndinokumbira kuti tisumudze at least imba yamai vangu imire zvakanakawo mvura isadi isapinda anditi. Then iwonza kuti iwo mira iwontaurira kuti shamwani zvokwamai vako zvinotove drama. Ina dzina mari kuisa kwamai vako sha tawakuita zvepano kwamai vakuna basa mukadzi akadaro hakubiri here. No, ndati kuva kwenyu koko kune kusina here vanatsano havako here. Kana vatsano vari kona marombe zvoitwa sei? Kana vari varombe ngatitorei mai vedu tigare navo kuno navo tigare navo pedu isusu. Mukadzi unogara navaidzitiranokochingoti mai vako pano kunovaka imba kumusha kwako iwewe. Iwewe unonotora mai vouya woita mai vedu togara navo. Kwete kuti inini vaka musha. Naye hanzvadzi yangu, naye hanzvadzi. Iwe watora mai vangu takugara navo papa pedu newe. Antika hama dzako mira hama dzako iwewe vanasisa kuna mai vako antika panotosumuka chinonzi godo kuti ko watora mai avo twagara pamba pane mhaka yei. Handiona. Hondo. Even ndikanovavakira imba ikoko igodo. Vanenge vaudzwa nani? Vanenge vaudzwa nani kusina vavakira? Vanenge vaudzwa nani?
Aiwa, mira ndibvunze. Is it everything that you go and tell your family kuti ndozvatinoita nemukadzi wangu? How? Kana usina kutaura iwewe how? Munhu ari right kwazvo akavakira vana mai vake imba kuno. Ndiwonenge wataura ndiwonenge wakutenda kuti vakaimba kana zviri pakati pedu tiri tu isizvi mumba medu secret ndinangovaka zapita vakuvakira kuti mai vavo zvinosika mwanani akafukidza dzimba matenga. Chinhu chinoitika tiri mumba imomo chisingabude kunzoko chinotobuda nekuda kwako ngoni. Ndiwonenge wataura zama dzako iwe varume anofarisa ngoni. Anonoudza sisi vake ndakavakira mbuya vangu musha, anonoudza ndakavakira yobva yafamba. Sisi Mary, imi munodziva kuti munoda kutonga stereki. Ndo problem yangu. Teerera zvandotaura inini. Ndatiteerera zvandotaura. Ndateerera. Imimi muri kuti inini ndinoenda makuhwa ekunotaura kuti ndakavakira imba kwana Tezvara. Imimi vakadzi ndimi mune magigi mashoma, ndimi musingakwanisi hamugoni kurara kuti mune muda kunoudza next door yenyu kuti murume wangu munhu kwaye ndiye akazonovakira mai vangu imba. Nyaya yakutanga kuenda. Hakuna murume anomufamba achinotaura zvinhu zvakadaro. Anoudza vake mukadzi murume kuti ndakavakira nsi vangu. Alright, ngatiti alright ngoni. Ngatiti it's both ways maybe. Panyaya yekutaura zviri kwese mukadzi anogona kuremerwa neguwa. Murume unoudzaona saka kana shamwari dzakachiti ndingotaurawo handika zvozobuda. Anomaona zviriko hanzvadzi. Zviriko hanzvadzi takaita nyaya panapa musi unoushu musi unoyu wemurume akanobudisa nyaya ndiye yakutonetsa mumushari yabudisa nyaya murume takaita panapa iripo muitarise panapa musi unoyu. Kune vamwe varume vanenge vakapfekawo vanenge vachingonzi varume vana gurundoro vanaani vamwe vatinoziva havasi varume vakadzi semi. Mukadzi wake asika murume ane mukadzi wake zvavapa definition yamuri kuti murume muri kureva ipi? Anomaona zvavapa muri definition yamuri kuti murume muri kureva upi? Anenge atori murume ane mukadzi wake like iye tiri kutaurai murume ane mukadzi wake handi but yakubackfire mukadzi. Andimaona naimsaka nezvino guys hatina kuita nyaya here panapa payemukwasha akaita dhiri naatezvara ndeimwe akaita dhiri naatezvara kumba kwatezvarako handi akanoudza sisi vake kuti chindai munogara kumba ikoko imba yakazopwanyiwa ati haina kuuya pano padhairis rekusaradziro nyaya mese madhairis mamuripo ipi haina kuuya rekusaradziro nyaya tikagwadziwa tikatsamwa tikatukirira vabereki vaya hatina here kugwadziwa akanobudisa dhiri ndiani hasi murume saka zviri kwese hanzvadzi but my fact is hanzvadzi dzangu kana musiri kuziva let me tell you what is happening inini I speak to people handika ndinotaura nevanhu nane nyaya dzavo dzemudzimba vachindiudza maproblems avo emudzimba chaicho ndichaura live nchekuti most men hanzvadzi right now handika mukadzi ari kufa nenzara ari kutsvaga chikafu chekupa vakadzi panapa mukadzi wamubvunza kuti kweiwe mukore unoyu wai usiri kushanda murume akamudza kuti ina ndini mukadzi anoshanda mukadzi wangu anogara pamba ndinenge chikusapura chiitira zvese at first it was okay aitika zvese now vadzika midzi murume akubata mari murume akuita magirlfriends murume achapi mukadzi mari murume akuza kuti wonai kutamba mukadzi ashandi anochengeta vana handi mumba hapana chikafu odini. Right, ndoda kutaurira panyaya iyoyo yevakadzi kuti vakadzi vanofanira kuenda kubasa here vanofanira kuita sevarese kana kuri senge kumba kwangu inini mukadzi haende kubasa. Oh my god, reason inoita kuti nditi handidi kuti mukadzi wangu aende kubasa anononyengwa handidi izvozvo mukadzi ndine mukadzi akanaka zvisingaiti saka ndakamuona kubhawa here mukadzi wenyu whether saka semusina trust nemukadzi wenyu semusina trust nemukadzi wenyu handidi mukadzi wangu anoenda kubasa ndinomuprovider zvandinowana inini nyangwe zvikange zvisingakwani hakuna ane zvinhu zvinokwana imimi nemurume wenyu muchienda kubasa muri vaviri zvinhu hazvisi kukwana muri vaviri muchienda kubasa saka that one is a non go area yekuti munoti imimi toda kutoti inini ndofanira kuenda kubasa kuti ndikwanise kukavha maexpenses angu nezvinhu zvandinoichida kukavhira no inini ndati ndichakushandirai garai pamba inini mukadzi wangu haende kubasa mukadzi wangu akaenda kubasa ndinoziva kuti anoenda ikoko anononyengwa handidi izvozvo because ari lusi namukadzi wenyu munoziva kuti mukadzi wenyu asvika akanonyengwa because ari lusi handiti no hasi lusi akanaka munhu wese anotomuda mukadzi yeye munhu wese upi anomuda munhu wese upi makazoa kusei kuti munhu anomuda wega imimba muri tori papa sisimeli muchitobuda panzvabo especially pandombokora muchitatu mafirimu twenyu makasumudza tumanhingi then ndichitokudai ndikangokwanikidza basa iri I will attack you. Guys, hakuna damu joina wadau sana na ngoni panapa. Musaseke. Sisimeli ina I will attack you.
I will attack you. Kana ndinge nangokuonai makasumudza zvazvo ndotombokusamai. Ene murume wenyu anofanira kuziva kuti saka Simeri vanodikwa nevanhu vese. Pane varume vakawanda panapa vanosvika kuma50 vanokudai Simeri vasati vakuudzai kuti ndokudai. Imi mune murume wenyu. Inini mukadzi wangu papublic no. Imboya guys my diaries please send my request ndikuedhe mbotaura nangoni. Edha my request mbotaura nangoni. Ane nharo ngoni ndomuziva ane nharo dzisingaiti. Chimboya iwo guys mutaura nangoni. Isai my request ndikuedhe. Isai my request ndikuedhe apa. Isai my request. Kwai mukadzi wangu haindi kubasa anonyengwa. Anosvaka anonyengwa. Isi tiri kubasa tinongonyengwa sitoramba. Vanoenda vakadzi kumamba ndotovaona umwe vakadzi ndakaona umwe mufana aitotaura ndanzi unoziva kuti mukadzi uyu mukadzi mukuru chaiche hanzi ndangomuti maiguru makambodyiwa here kuseri uko hanzi abva atovhunduka nazvo izvozvo akutonodyiwa mukanwa because ini handisana ndambomudya mukadzi akutoenda kunodyirwa izvozvo ini mukadzi wangu kubasa no haaende kubasa saka mukadzi wenyu anodyiwa asi mamudyi mukadzi wenyu vautoti mukadzi wenyu anodyiwa ka amudye anodyiwa nevafana vadiki kumabasa uko hamusi kudya here kana muri muchimudya everyday anongodyiwa sei nokuti hazvisi zvinyuwani kuti anodyiwa ka ini ndoswera murori handina nguva yekudya ndoswera ndichifamba zvandiri kuita ko hamufambi naye here muchimudyira murori imomo handira kudyiwa mamudyi murori here kana munofamba naye murori pamunopaka kamodya usiku movati sandizvo anochengeta vana kumba kadzi anochengeta vana kumba ini mukadzi wenyu ati hasitombori pasocial media handiti pasocial media anogona kunge aripo hameno handisi yangu negosi asi ane gosi rake kana but kuti aende hake pasocial aiwa kuverenga zvekuverenga izvi ndoti ngaaenda hake hazvina problem but noti zvekuenda kunoita chiuleule haipapo kwete ko chiuleule ndochanenge achita sei namajesi kudai iyoyo hatimbofi takawirirana saka chiuleule anenge achiita sei anenge achifamba kachino zvinosangana nevamwe varume vanobva vamutaurira kuti vanomuda saka bheta kungogara ndamuvharira hangu mumba mangu zvitori nani garai pamba mai mwana ndimuri kudza music here murori menyu mukudza music no handina music muna kudza music yemusha kwedu ari panze apa pandiyani saka mukadzi wangu ndinomuitira zvese grocery chairo ndechida kutonotenga nditori naye ndonomutengera yes tichinotenga asi zvinenge zvaramba kukwana zvichakwana gore razvo razvichakwana iroro kwete kuti hanzi ayo ngati ndiye kubasa tibatsirane kwete ndoshanda ndega inini ndomushandira ndega inini right wanda kuedwe mboyemu edwe tioni yes wanda kuedwe mboyemu edwe tioni yeah vani perwanda kuedwa yeah hanzi uyo anorwara inini ndikarwara inini murume mukuru akaita sini vafana havadi kudzidzisiwa vafana vechidiki dzidzai ende vakadzi musapote muchipandukira varume nekuti varume maona kuti vana vakukura makuda kudya pfuma dzevana mega makuda kupandukira varume respektai varume ava ndo kune makomborero ese ikoko makomborero ari kumudzimai hanzvadzi yangu no makomborero ari kumudzimai aiwa makomborero ari kumudzimai hanzvadzi gomborero riri kumudzimai gomborero riri kuna baba urudzi kwako no gomborero riri kumudzimai kuna baba ndokwauine makomborero aiwa gomborero rangu riri kumudzimai big mistake yekuteerera vanhu vasiriyo. That's why mai chaiyo vachinzi mwanangu wakura chienda kuna baba wako vanokuropafadza kuitira kuti udi uchibudirira muupenyu hwako kwawakuenda. Aiwa kuropafadzwa kwamunoitwa nababa venyu, kuropafadzwa kwamunoitwa nababa venyu munogona kuropafadzwa nababa venyu. Andika kuropafadzwa munogona kuropafadzwa nababa venyu, but forward chaicho ropafadzwa chairo riri kuna mai hanzvadzi yangu. Kuna mai ndo kune ropafadzwa chairo. Hakuna zvakadaro. Ndikutokudzai blessing munogona kuipiwa. Tadiwa halo. Halo Sisimeli, ndiri kungoteerera hangu chirongwa chaminacho chiri kunakidza zvekuti. Ndoda kungotaura zvangu zvishoma shoma. Ndafarira baba ava vari kutaura.
nekuti patatanga topiki tandichikomplena kuti varume kuzimbabwe havachengeti vakadzi, haabuditsi mari, haadi. Baba vandadzidza chinhu chekuti kune varume vachiri kuprovida for their families. Kunyange iri shoma, iri $2, iri mari, babava ndadzidza chinhu 1 chekuti tisati varume vese vekuzimbabwe vachengeti vakadzi, babava vanochengeta mhuri yavo is a provider. Zvisiri kuitwa nevarume vakawanda. Ndozvandangokwirira zvangu because matoona here vachitoprovidha tinogona kusazviona isusu kuti havasi kuprovidha nemaonerede ekuti tida kuti vabva vaita flamboyance vati vanopa zvavanazvo whether i50 cents ndo yavanayo yavari kushanda kubasa kwavari uku. Baba vari kuprovidha, varume vakawanda havachaprovidhi. Sisimeli tanzwa mudzimbauchitaura kuti varume vakawanda saka iye vari kuti kwanzi hakuna zvakadaro baba venya. Nekutiwo vanoprovidha havasi kutoziva kuti tiri mumatambudziko nevarume ava. Tichishanda tese kudai yakauioni haupuhwi kana sendi. Zvakachiudza hanzvadzi iyeyo iyi iva akazvatachivaudza vari kuzviramba izvo vari kuti hakuna zvakadaro. Aiwa budhi mufunge makakomborerwa henyu makabata dzidziso yekuprovidha kana bhaibheri rinodaro a man is a provider but varume vedu yes a man provides murume anoprovidha. Sisi Mary, ndozviziva kuti varipo vakadzi vakadai vana appreciate and vanozviziva kuti zveshuwa we are there to appreciate imimi kana kuti matora ndo provider but iye haanobva kuti murume wake yakuno provider vanobva kuna Mwari ndo vakadzi vanobva kuna Mwari aiwa inini sisimeli dai ndakatomuwana murume anoprovider indaitogara kumba ini mukadzi uyu ari kuappreciate imimi nokuti matora ndo pashoma but murume wake mkola Tadiwa, are you appreciating your husband? Say the truth. Ini handidi kunyepa appreciate. Tinotonetsana nenhau dzemari. Enda hatori kushanda kwacho. Hatori nenungo hashandi. Baba vari pabasa izvi vari mutsvakumu. Ndafarira kuti baba vatori kubasa izvezvi vari kubasa. Tine varume izvezvi vakarara vekuti ukasatomutsa kuti shift yakwana hakuna kubasa kunoendwa sisimeli. Zvakaoma mudzimba umu kune varume vane nungo vasingatoshandi. Baba vari pabasa. Tell me if I'm wrong. He's driving that truck right now vari kuenda kubasa. Kune varume vakavata izvezvi sisimeli vekuti ukasamutsa kuti night shift yatangaka hatokuendi kubasa ikoko. Varume vanototi ndiri murume pano but varasa gwara rekunzi baba vanoprovidha. Ndafarira Buddha vari kuprovidha nyangwe iri shoma. He's providing for his family. Vangani varume vachiri kuprovidha vashoma. Indavada baba. So far tina one baba. Tine one. Baba vaini I salute him. Aiwa kana nditori papeji pavo ndaisa masters. Aiwa baba aiwa comment section yenyanga ichida kundituka nekuita sei yabva yanyara kana indanda kutonorara sindati baba ava vangambotukwi navanhu ngatibatei idi murume anofana kuprovidha sisimeli tanzwa nekushandira varume isu varume vasingadi kushanda vane nungo even bhaubhu chairo rikapera rikatsvakwa hakwiri kunoriturunura mabhini panza habuditswe ndiwo unomhanya uchiita zvese baba avatori kubasa baba ava ndavafarira indaitomuda murume kuti anotoshandira ndogara kumba imimi baba imimi vafarigwa imimi mapiwa mapraiswa panapa marumbidzwa ipaiwo tadiwa uyu mari yekokokora ipaitadiwa somarumbidzwa pano yes PayPal yako comment section. Alright. Aiwa ndinoisa. Ndapinda machena. Tinoda testimony pamberapo. Amen. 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 Ai ndoda kutomuramba wangu bhangu nungo too much. Nungo. Ndavada baba. Sisimeli chokwadi munoziva ini pandakaroorwa sisimeli ndaitoda kusisimeli ini ndichiroorwa ndaida murume kuti anongondichengeta ndakagara kumba ndofunga makudzirwa ndakaita baba vangu vaiprovidha ndo vaitoshanda mai vedu vakagara so indakangofunga ndichiroorwa ka ndichangochengetwa nemurume zvinhu zvandaishuvira but handa kusangana nazvo zvekuti marriage haina kumbondinakira ini kubva day 1 nenyaya yekuti ndakashaya murume anondichengeta zvandakaona baba vangu vachiita kuna mai vedu kungoti baba vangu vakashaya zvavo but takakura baba vedu vachiprovidha sisimeli pane hembe pane chikafu baba vangu ndo vaitoita kana shopping yegrocery chaiyo saka it's very unfortunate ndakaroorwa nemurume kuti hadi kushanda
hadi kushanda munonetsana ndichamuda kungotipona nemukadzi hanzvadzi yangu anenge wakaita munyama ako hanzvadzi yekuti wakawanikwa nemunhu asingadi kushanda but chandokukurudzira ndechekuti ramba uchimurespekta ende uramba wakamupa simba rekuti shamwari shanda iwe shanda ndofungidzira kuti anogona kuchinja ndikasatomutsa ipapa kuti shift yakwana hakuna kubasa kunoendwa but ndaneta nazvo unosvika pakuneta sisimeni asingaitadiwa achiramba asingadi kuenda kushift ipapa achida kuvata zari kuenda kushift oramba akavata akadaro imbondikudzatadiwa kana vanhu anenge achitozokumbira bonde bonde achitorida ndo vanhu vanoda bonde manje maiwi ndozvikara zvebonde ende wangu ina hamwidoro futi ka hamwidoro saka nguva zhinji anenge atori pana akagara vanhu ivavo vari loving zvekuti anoda zvebonde nei but hauna hausi kuprovida ndokurespecta sei usiri kuita chinzvimbo chababa murume anoprovida a man has to provide zvataurwa nababa vandazvifarira zvekuti ndakazviona pana baba vangu but ngoti handa kusangana nazvo mumarriage ndiwotomushandira ukaona matodaro mumba macho hamusina order muchina ende hapana respect ndokurespecta sei kana usingashandi ndindotokushandira ndikasakumutsa uyendi alamu inorira paka achidzima achichuna kusvikira kunze kwaedza woti murume akadaro unoda kumudii kuna varume baba vari kutoshanda vari pabasa ndazvida izvi zvinhu zvatakaona zvichifanana mai vedu but tazvirasa amhenoti zvakaenda nekupi vana mai vedu vaichengetwa vari kumbai ndo vanhu vaiti tiri kuchengetwa tendai zvaitwa nomukwasha ende zveshuwa mukwasha ndiye anenge aita asiko zvino taakungoita kunyara kuti tendai mukwasha iwo uriwo waitira vabereki vako nekuti hakuna chaitwa nemukwasha zvakaoma mufunge zvakaoma tigere mumaproblems varume vedu vachinja mumba hamusisina order ukaona murume asachashandi chete hauna respect yaunowana mumba imo makadzonyongoka ingoro chimereji chenhema kungogarawo zvedu kuvaraidza nguva nekutonyara kuti tochienda kupi vana vakura maakungogara but haina kids marriage iyoyo indaitoda hangu kuchengetwa ndakagara sisimela handidi kunyepa kugara chaikuti kada ndichibikira murume wangu ndichigeza vana kutsvaira mumba mangu murume achiuya munofara kana mumba imo munova nemufaro because uri pamba iwewo haukonorere murume kuti dai maitawo ichimaita ichi ndiwe mai pamba unotoita zvemumba murume wako achishanda ende iye anouya akafara nekuti anoziva ndiri kusvika kumba mukadzi hana kuneta nekushanda kwakesari akagarira baba nemhuri yake ngatidzidzisanei chokwadi varume vedu it's high time they need to step up and be providers mamarriage haazombobreki kudai abreka nenyaya yekuti maane varume machongwe mairi mumba hazvishandi munoita confusion dai mwari vatibatsira ndatenda zvangu sismeli ndakudona thank you very much tadiwa mune makushayiwa order mukaita machongwe mairi hazvishandi mufunge rinofana kuve 1 amen right kusazokanakuza yagusa paypal chinoita timbiti machongwe maviri mupa ndicho kuti varume ichi chivanenge vakumhara hamuchina mukadzobva asumuka kuti ndakuita step in atoiwo jongwe ndo panonetsa ipapo saka ini ndakadza ndidzike alright hazvadzi thank you very much alright hazvadzi aiwa mawina afara ngoni vedu afara right kola usakangana kusa paypal nenhamba yako nefone number tadi put your PayPal and your phone number hanzvadzi varikuda kuti vazokukanzira edringi kuseri handitika unoisa PayPal wobva waisa nenhamba yacho phone number guys tambotandara aiwa ndanakigwa zvangu vauya vabirira varume vapedza masports but anyway after all has been said and done tinokodzokera mapoindi ekuti hakuna mukadzi asingadi pisi mumba make hakuna mukadzi asingadi kuti mumba make muve nonyarara hakuna mukadzi asingadi kudiwa nemurume wake hakuna mukadzi asingadi kuchengetwa zvaataura izvi imbodudzai mese muri pana pa 250 mimi guys hamudi kugara kudai muchengetwa nevarume venyu wakagara kumba kudai uchimuka na10 o'clock murume zvese zvakakwana uchingoenda kuprefachi murume achishandira mukadzi sezvakataurwa nebhaibheri kuti mukadzi murume achazvacheziya but hazvichaitiki iko zvino hazvichaitiki reason being varume vachona havachaiti izvozvo vangofananisi vakadzi anotovata iye kuti iwe mushandire iye akavata but hakuna mukadzi asingadi kuvata achibikirwa nemurume wake achishandirwa nemurume wake achiitirwa zvise nemurume wake hapana mukadzi asingadi kuitirwa izvozvo but hazvichaitiki vakadzi ndokutobuda vakatozara mumaindastry pai mumakambani pai handimaona vachiningirira vachishanda nekuti murume kumba kundora tove simbi kana akabata mari yake inogara apa
ndopanogara mari yake. Haupiwi kana senti, haapi mukadzi kana senti. Anomazviona hanzi hatina zvaitoita sekudaro chaiko chaiko. Ndaita zvotodaro kuti anokupa everything, wakavata zvose zvaunoda ndaivata zvose. Ndaizvidetserei ndaivata, hazvitoiti sekudaro, ndosaka tichavarika nekusaidi. Maona. Anyway guys, tambotandara guys, chirega tinovata. Tambotandara nhasi, tobatana mangwana guys. Mangwana ndiripo futi. Tobatana mangwana. Murume akanga akafanira pai. Hatozongotangira ipapo panguva yacho. Handinongochitigwa zvose wakavata chipawa se mari uchichengeta uchiita maakaunti se everything uchivakigwa, unongosara kwagara uchitangira ipapo. Handimoona. But hazviitiki anyway, hazvitoitiki, tongozvida but hazviitiki if it won't happen. Andoona hazviitiki. Aiwa mangwana chenge chiripo. Saka guys, morara zvakanaka guys, tosangana mangwana zvakare, antika tichitandara zvedu zvakare, tichitaura nyaya dzedu dzemudzimba yanditika. God bless you guys and I love you so much. Take care guys.